see the gaffer, I don't see my son. I see an artist. Yes. Because he's got lots that I don't have. Oh, wow. Amen. And I can't teach the gaffer anything. Yeah. I can only learn from him. Of Zimdanso, you understand? Myself, I always give credit to Winky D, because Winky D ndiye akatsvaira nzira yeZimdanso. Kudhara vanhu vazhinji vaisateerera Zimdanso stereo, vaiti ndezvembanje ndizvo vapana vanodhakwa, you understand? But Winky D akashanda kusvikira vanhu vakubhilivha kuZimdanso. That's why I respect Winky D, because he paved the way for I and I, you understand? So we have to respect the elders. Muzimdanso, the likes of Winky D, Snipe. Now kumangoma wewera. Mna pusa daregano isendi Winky. Ati Winky uyo yakaenda kuma ZTV kwa ngati presenter aka ku radio kwa achita zve achinzi chichitani zvima logs zve achipusha. Baenda ku music industry, baatanga kuimba achidhisa vanhu. Ndokupfekedza sutu yezvibhakera bhakera. Ayo ndauya pano kuzokuputitsa. Winky richipinda baba chidodo richidhisa richitose baba. Baba unozati Winky akapinda karanyararidza timu rese R&B re. Manonzi masalad vese vakanyararidzwa baba. Winky rakauya mbarapeta munhu wese kunzwe baranti richuya richiti ndokukwapaidza chakati vakauya vachida kundinyanga ndakavarova vese wani nesniper kwaya ndakamuti chakati bharowa baba mbapedza. There's a guy ari kuSouth Africa anonzi Danny. Ndaitaura naye paWhatsApp ndichimuti unoziva kuti sometimes ndinotomboita nguva yekumbonamatira mafellow artist akaita sana ndakangomenshena 3 ndakati vakaita sana Ja Praiser, Winky D naBaba Shero. I feel like they are the pillars of the music industry, and I was giving him an example yekuti can we imagine kungomuka kuseni kuchinzi Baba Shero, Winky D naJa vanga vari mumota 1 yangoita accident vafira panzvimbo. Can you imagine kuti music industry yedu inosara yakaita sei? So truly speaking, zvisiri zvekuti kululu kana kalala. Sometimes ndotomboti ndakapfugama. When I'm praying about music, I also pray for those guys, because vakaisa too much effort mdara, too much effort kuti music industry isvike paira. Nana mdara tu Time to get into the groove. Yeah, amangwana. Ndikaenda kunzoko zvikanzi kuZimbabwe mukuita sei noti guys ndokudedzerai gafa tikauya tiri 2 tikakuitai ma1 handisi maibata ndozvazvofanira kuita ndo spirit yatofanira kunge tinayo iyoyo. So let me ask, and this is the last question I want to ask about other people. When your video came out and his video came out, did any one of you call the other to say well done? I did. You called him? Yeah, I did. And what did you say? Thanks King, thanks Masipaka. But when yours came out, you did not call to say well done? Ayo kana even pandataura kuti video yenyu yakanaka rasta kati kana yenyu ndakaita sei ndakaiona po zvokuti ndokudakara neniwo. But still kungozvitaura kwakakosha ndo zvakakosha. Yeah. Okay, you have done very well and I'm proud of you.